Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwesha kutendai nitsigiresi yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulaika muchiramba muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tambobuda takananga kumusha mukuru. Vazhinji vanokuziva nekuti kufiyo kuHaifiridzi kwatati aiwa rikati munotaurawo nemudzimai anonzi amai Mumba Maro kuti nyaya yavainayo muzora nhasi vati aiwa imbosvikayo kuno nyaya ndinayo inondidzamira pfungwa. Saka tati aiwa rikati svike panzvimbo tinyatsonzwisisa kuti dambudziko kana kuti nyaya yapinda mumba mamai Mumba Maro ndeye kuti kudi mama makadi ndiripo hangu makadiwo kuri sei kuno kufiyo aiwa kunokuri right zvako tikungotsva zuva iri zuva nenhamo yacho yenyika nezvese zvinongowanikawo aiwa tiri kuno zvedu asi matambudziko tiinawo zvakare. Kumusha ndekupi mama? kumusha kwedu kuUzumba kwanyajina kuUzumba mubhuku ramapfumo Kwachifinyajina uko kwachifinyajina. amunambodzipara here bhosi tinomborasikira ikoko kumatare kwachifinyajina uko amunambodziparawo here dzinoenda kumatare? Tinombopara dzinoenda kumatare hatina. Aiwa kumusha kuti takagara zvakanaka chaizvo. Kuti takagara zvakanaka. Ndiko makakurira here kuUzumba? Ndine nguva yandakambogara. Ndine nguva yandakambogara asi ndakazobva. Ndofunga pandakazonyatsotanga kugara kuno kuHarare muna 2000. Ndakamboita tumakore kusvikira muna 1981 ndo pandakatanga kugara kumusha. Ndichibva ndazodzoka kuma 2000. Chibva ndatanga kusenza. Chibva ndazombonogara kuNorton ndachiitwa nebasa. Ndichibva basa razopera ndichibva ndadzoka futi kuHarare. Saka 2008 ndobva ndamboenda kuSouth Africa ndakaita 2 years ndakadzoka 2010. Saka ndine mwana wangu 1. Mwana wangu 1 iye pandakaenda kuSouth Africa anga ine mwana wake 1 mukomana muhombe anonzi Tadiwa. Saka tafamba ndadzoka 2010 akazobva panapa achienda kuSouth Africa 2011. Akanga ane nhumbu yemumwe mwana nekuti pandakanga ndiri kuSouth Africa akaita mumwe mwana wechi2 anonzi Clay. Saka akaenda akazonosununguka mwana wechi3 akuSouth Africa anonzi Tanatswa. Ndokugara achibva aita vamwe 2 mukomana nemumwe musikana futi. Saka anga ane vana 5. Saka akazofa muna May gore rino iri. Saka vana ava vakazvarirwa kuSouth Africa kubvira pana Tanatswa. Tanatswa wacho akatumirwa akauya akambonogara Amenoti kunonzi Amenoka mukasabhabhu kanyowani kari kudhuze nekuairport uko kwaakadzidza. Akatozouya muna 2019 muna December ndo pandakazotanga kumuona but akatombogara rinenge gore ari ikoko. Saka vamwe 2 ava vachecha vadiki vacho vakazouya pakashayika amai vavo. Ndandisingatoziva kuti vari kuno. Vakanga vatumirwa vachigara kumasvingo namai vavaigara navo. Vavaiti murume wavo ndiye anga ari shamwari kuita ukama hwekubatanidza uyo kuti voita nahanzvadzi nahanzvadzi. Saka ndo vakapuwa vana. Saka vakanogara kumasvingo ikoko. Vana havana kuenda kuchikoro. Saka iye zvino izvi kusvikira pari zvino mumwe wacho ane 9 years akuda kutosvitsa 10. Mumwe wacho akasvitsa 8. Asi havasi kuenda kuchikoro vese. Saka hapana mari yechikoro. Apa muna 2022 imba yedu yakatengeswa yanga iri kuOld Canaan. Saka kubvira ipapo ndakazoya panapa pamba pakaroorwa sisi vangu. Saka takagara kusvikira mwana azoshaya. Saka pakashayika mwana pakazoya vamwe vana 2 ava. Vana 2 pavakauya vakashaya mukana wekuti vagare. Saka nekuti tawanda pamba pevaridzi
kuita vanhu 5 tiri pano tiri 4 inini nevazukuru 3 pozouya vamwe 2 toita 6 hazvizoita. Saka hatina pekugara pari zvino, ndo chikonzero chikuru chekuti vana futi havasi kuenda kuchikoro. Hatisi kukwanisa kuwana mari yekuti tiende kana kunolodya. Zvinhu zvacho zvakatooma zvekuti handitoziva kuti ndoita sei. Vandiri kungovavarira ndeava vakuru tu avasikana. Mwaka uyo wandanjimbotaura kuti akauya akasikogara kune kamwe kasabhabhu kandisisazive zita rako, nemumwe musikana. Uyu mumwe mukomana muhombe uyu akangosvikawo form 6 but hapana zvaari kuita. Hatina mari yekuti aende kana kucollege kana kuti aende kana kuuniversity. Ane 9 points dzake. Saka hapana zvaari kuita, akangogara. Kana mabasa, hapana mabasa ekuti unoto anogonawo kutitengera kana anything, hapana. Munhu akangogara wekutoti zvese. Manje kuti tirambe takagara pamba pevaridzi. Munoziva imba kana iri yemhuri, munombogona kutolereta vanhu vanenge vauya kwenguva but vakazoramba varipo munopedzisira makutadza kugara. Vakaita zvakanaka, vakandichengeta, vakandibatsira pakashaya mwana wangu, vakandigonesa kuti ticheme tiri pano. But hapana zvimwe zvinhu zvatikazokwanisa kuita zvinenge kana nyaradzo kana kugoverwa kwembatya, nekuti vamwe vemhuri vanenge vaine maviews avo auzoziva kuti vanenge vachifunga kuti kudii. Saka pari zvino upenyu hwakaoma. Tirikutotadza kana kuti toita sei. Nekuti kana chekudya chaicho chikafu zvezve zvinonzi hand to mouth, zvimwe zvacho zvinenge zvato ndimboziva kuti ndo inonzi hand to mouth here, nekuti ruoko rwacho runenge rwatombobata something. Saka kana rusina hapana, munongoitawo zvinenge zvangoitika. Zvimwe zvacho munozongoona makudya musingazivi kuti zvazombofamba sei, but kunonyatsoplana kuti nhasi tinoda kudya zvakati tobva tasudai, hapana. Ndezvekutozongoona ngoti toita sei, makutanga kuchuna chuna kana kumanheru chaiko, musingazivi kuti zviri kuita sei. Saka tanchikumbirawo rubatsiro kana paine vanogonawo. Takambokumbira rubatsiro sisi vangu vanopinda Anglican, vana vakambopuwa hembe, vakatoya vasina hembe dzekupfeka, vanga vasina. Saka vakatombobatsirikanawo zviri nani. But pachikoro charema, chandiremera chikoro, handisi kugona, chandiremera, handisi kukwanisa, endawana rubatsiro. Ndanzwa mama muchitaura kuti mwana wenyu akaita vana 5. Baba vamwe chete here pavana 5? Ini panenge pachizvarwa vana ava haumbosiva. Saka kuti meno pamwe 2 ndo vana baba vamwe chete, but handina chokwadi nazvo, nekuti vana vanongoita zvavanoitayo usingazive kuti zvii. But vandoziva ava 3 ava vakura, madzibaba avo vakasiyana. Ava 2 vadika ndo vanenge ndakambonzwa runenge runyere kupi, asi handina chokwadi chekuti baba vacho vamwe chete, handizive. Noti vakazvarwa ndisipo, iyo ndeye ndiri kuno, ivamai vacho vari kuSouth Africa. Ukama hwenyu nemwana wenyu, amai nemwana, wanga wakamira sei? Ukama hwedu hwakanga huri ukama hwakanga hwakanaka. Hwakanga huri ukama hwekutaurirana, munotaurirana. But munhu anoita zvaanofunga, iwe unenge uine zvaunofunga. Saka mwana kana ukamutsiura pamwe anoramba kunzwa zvauri kutaura, iwe ongoramba achiita zvaari kuita, nekuti ndo zvinenge zvichimunakidza panguva iyoyo. Zvoti even kusenza kwaaiita kuSouth Africa kwanga kuri kugoti munhu akabuda munyika, asi panga pasina chibatsiro. Vana vese ivava ndofunga vakuru ava 2, mukomana wefirst born nesecond born musikana, kubvira panapkin kusvikira upenyu hwavo hwese. Saka uyu wekuzouya, uyu wakauya wechi3, kubvirawo pagrade 1 kusvikira ipapa
hapana sente rinobva kuna amai kana sauti kana chii. Kusvikira ipapa uchingovavarira kuti woita sei. Zvinondawedzerwa vamwe 2 ava vakatouya vasina hembe dzekupfeka, saka kutovatsvagira futi kuti vawane chekupfeka, kureva kuti amai vacho vanga vasina zvavanga vachibatsira nazvo. Hongu vakafa zvavo tikabatsirwa nehama kuti vavigwe, asi ivo pachavo amai vacho vanga vasina chavanga vachikwanisa kutipa kana kuchengeta vana. Dzimwe nguva kana kutofona kwacho kubvunza kuti vana vakadii vanga vasingaiti. Kuchengetawo amai vavo imimi. Ukatadza kuchengeta mwana wako ungazogona kuchengeta mai. Zvichida mwana anogona kutotadza kuchengeta vana vake asi mai vake achiziva kuti ndokwandakabva. Asi ndakazvitarisa hapana munhu angambotanga kupa amai vakakura achitangidza kupa vadiki. Unotombopawo vadika nokuti amai vakachengetwawo nevabereki vavo. Saka iwe unenge uchidawo kuchengeta vana vako, saka ungambochengeta amai uchitadza kuchengeta vana. Unototanga kuchengeta vana vako, nekuti munhu mukuru at least dzimwe nguva anogona kubatsirwa nevamwe. Fanikaisi takazvarwa takawandawo hedu mumhuri, saka ukawanawo mwana wemukoma akukanda kasiketi, mumwe akukanda utumapatapata, unongoenderera mberi. Saka ivo vanenge vachibatsirwa, saka uyu ava vana vadika vanenge vaina ani ari kuvapa hapana, saka ndova unenge uchifanira. Saka kana uchivatadza futi panenge pakatooma. Even pakaita nhamo muchinzwa kuti mwana wenyu ashaya, shoko rakasvika ndiani akazokuzivisai kuti mwana ashaya kunoko? Waiva uri musi weMonday makuseni, ndaitotsvaira mumba munomu. Saka mwana wake mukomana ndiye wainyanyotaura naye, ndiye akangouya achingoti aiti mama futi, nokuti akanga anzwa kuti vadonha, saka vanyarara havasi kutaura. Ndopatakazotanga kunzwa kuti vari kurwara, vanga vasununguka but vakaita excessive bleeding. Saka vakadaidzirwa ambulance vari kuSouth Africa ikoko. Ambulance ikauya, pavakati mwana hatichatakura nekuti afa, iye ndo paakatraya kusumuka achibva adonha, achibva atonyarara, achimutakura kuenda kuhospital. Saka kubvira Monday iyoyo kusvikira panguva akazoshaya yaSunday haanozomboita any movement. Saka vakatraya zvese zvavaikwanisa kuita but zvakaramba. Sisi vangu ndo vakazoenda vakanoona akazoshaya variko. Saka ikoko sisi vasvika havana kumboudzwawo kana kuti baba vevana vaviri ava vakazopedzisira kuuya ndevapi? Zvichidawo vanhu vanogona kunge vaine kutaura kwavanoita kuzivawo kana baba vevana ava. Hapana zvavakataura, hapana zvandakanzwa. Zvoti kuti baba ava ndevapi handina zvandakambonzwa. Asi pamabirth record avo vakanyorwa kunzi Makoni. One ndiye akanyorwa kunzi Makoni, mumwe wacho akanyorwa zita rangu rekuti Mubamarwa. Baba vacho muZimbabwe? Zvichireva kuti muZimbabwe nekuti anonzi Makoni. Singaziva kuti anogara panzvimbo ipi muZimbabwe macho. Mama, mataura zvemba kuti imba yenyu yakazotengeswa. Mukanditsanangurira here papo paimba kuti imba iyi yakanga iri yenyu nemurume wenyu here? Zvakafamba sei uye kuti ndiani zvakare akatengesa imba iyi? Imba yakanga iri yevabereki vangu, saka mwana wahanzvadzi yangu ndiye akazotengesa. Ndo pamaigara nguva yese here nemwana wenyu? Zvakafamba sei kuti muzosvika pakugara paimba yevabereki venyu? Murume wenyu imimi zvakafamba sei kuti muzosvika pakugara pamba pevabereki venyu? Takasiyana nemurume, saka ndakadzoka ndakagara pamba.
saka takanga takagara takasununguka tiri pamba zvekuti panga pasina chatanganga tichiona hongu nhamo munoziva nhamo muvanhu inenge irimo, but kana uine pekugara unenge uchiziva kuti ndikabata ichi neichi kana ukarima utumuriwo pamba unogona kudya. Saka taingodaro zvanga zvisina unyanya kuoma sezvazvazoita iye zvinezvi. Plus tanga tiri vashoma panguva yacho. Tanga tisati tawanda zvataita iye zvinezvi. Kuwanda kwacho kuwanda kwekuti vana vacho vanoda rubatsiro rwekuzowana kuti vaende kuchikoro. Mwene wanzo dzakasvika chiti chibudai chauda kutengesa imba. Akangotengesa. Saka takatozobuda through kucourt ndokwatakatozonzi ichibvai tatombotry kupindawo mumatare edzimhosva chinzi mururamba ubhadhara renti muri kuita sei. Saka takazonzi chibudai takatobvisirwa zvinhu nenhingirikeni vanobvisa zvinhu vekukoti vemaster ice master inonzi chii veeviction vai ndovakatozotibvisa. Saka mama ubhadhara renti pamba penyu futi. Takanga tanzi tibhadhare. Asi ukama hwenyu nemwana wehanzvadzi yenyu wanga wakamira sei? Munhu uye akazongopedzera angozvibvisa mumhuri, akangozviburitsa mumhuri akabva angobuda akaenda kwaakaenda. Hapana aimbozvifunga kana kuti arikuda kuita sei, but mazuva ekutanga tichigara tese takanga takangogara zvakanaka. Hamene mweya wakamupinda kuti atengese imba. Saka iko zvino vana vari kugara kupa ndanzwa muchiti panapa mune 3-4 ko vamwe 2 varipo. Vamwe vana ava vese i5. Mumwe amukomana mombe ane 22 years. 4 ava ndo vachiri vadiki because musikana muhombe wacho ane 15 ari kusvitsa 15 gore rino. Saka vamwe ava vadiki. Saka panapa ndine mukomana muhombe iye nevasikana 2. Vadiki 2 ava vari kumba kwemwana wahanzvadzi yangu kunonzi kumeno kunyowa nana ushewe kunze here hameno ikoko. Ndokwavari kugara. Ndokwavari kugara. Saka izvozvi kuseni kunoku pandiri kutosvikawo panapa ndiri kuudzwa kunzi akanga awirwa nevanhu. So vamubvunza kuti kosei vana vasiri kuenda kuchikoro. Vasi kuenda kuchikoro. Saka akangoenda kuchikoro ndeuyu muhombe form 6 wakasvika form 6. Aiho vamwe 2 vari kudzidza. Vasikana vari vari kuenda kuchikoro. Vamwe 2 ava ndo vasiri kudzidza vakauya kubva kumasvingwa. Ndo vasiri kuenda kuchikoro. Vangadai vari magrade api? Mumwe dai anga atori grade 3 kana 4, mumwe ari kana grade 2. Mukomana wekupedzisira dai ari kana grade 2. Vanhu vanogona kuti kogogo vadii kutora vazukuru voendesa vahomba vakupi ikoko vosara nevadiki. Zvichida vamwe vanogona kuti kovadii kumbotanga ukabhizinesi kekuti vakwanise kuriritira vazukuru vasiri kuenda kuchikora. Izvozvo zvebhizinesi zvinenge zvakanaka zvekuti kutonaka. Handitombopokana nazvo. Nekuti ukatengesa kana ukaita sei unogona kuwana mari yekuti uchengete vana. Challenge iripo ndeyekuti business unoita but mari inenge ichibuda yakawanda uchiendesa vana vacho kuchikoro. Business unoita but mari inenge ichitobuda hameno kuti unenge wawana mari yekuti ugogona kusustain business racho. Asi zvinoita. Asi zvemusika makambozviita here mumashure? Musika wekutengesa muriwo handisati. Zvinhu zvandaitengesa ndaitengesa fish, ndaitengesa nyama, ndaitengesa emai manje ndakanga ndichitengesa mapoloni. Pane mamwe masoseji futi ekuti unogona kutengesa. Ndomboita zvemazondo. Kungoita zvese kuti uone kuti unozvibatanidza sei.
kove ukama ndanzwa muchitimba menyu makawanda makazvara muri vangani? Takazvarwa tiri 8 but tasara 5. Vamwe vacho ndivo sisi vangu vari pano. Murume wavo haashandi, haaendewo basa, zvekuti handingambotarisira rubatsiro rwemari kubva kwavari. Sisi vangu avo havashandi, vanotongoitawo zvekungotiwo vakabika sadza vakatengesa. Mazuva ano nekuoma kwazvakaita, hapana mari inobuda ipapo, hapana mari inobuda. Sisi vangu vamwe vatoo muchemberi, machemberi 2 nehanzvadzi yangu. Tese hatisenzi, tingori vanhu chete. Hama unadzo dzekutaurirana, but kubatsirana kwacho haungatozombotarisira kuti ndingachandipa $20. Hapana rubatsiro rwakadaro. Akatokupawo paketi yeshuga anenge atozama. Saka makambofambawo here zvichida kana kune vanoona nezvekuchengetedzwa kwevana zvinana UNICEF kuti munotsvagawo rubatsiro kuti moita sei nevazukuru vasiri kuenda kuchikora? Kunana UNICEF handikuzivi. Ndakamboenda pa-welfare pamachipisa. Vakaramba vakati tina rubatsiro rwatuno, but havana kumbondipa anything chiri promising chekuti pane zvichaita. Vairamba vachiti kudii? Patakaenda pacho havana kumbonyatsotaura zviri pachena zvekuti hatisi kuda here kana kuti hamukwanise here kana kuti hamudi, asi havana kana kutipa futi zvekuti kana tikadzoka pane zvinoitika. Ndopana nchida ipapo because ndo vanhu vanofanira kunge vachibatsira vanhu vari mucommunity vakauya nezvichemo. Sinopana daunzwa kuti answer yavo vaiti kudii zvichida izvezvi vari kuona. Vanogona kuti but paipai mama vatakavati ende nemabirth certificate ndo vasina kuuya nawo. Sinopana tachida kunyatsoziva kuti ivo vakati kudii. Vana havana mabirth certificate, ivo havana kutaura zviri promising. Pandakatanga kuenda ndakanga ndichitoda kuti vandibatsire kuti nditore birth certificate remwana uyu achiri kuprimary. Izvozvi musikana muhombe aifanira kunge agrade 7 but ari grade 5. Kusvikira iye zvinoizvi haana birth certificate. Saka ndirototi ndichawana mukana wekuti pari zvino tane mukana wekutora mabirth certificate nekuti amai vacho vane burial order. Tikavatorera death certificate toenda kunotora mabirth certificate evana. But iye zvino mukana wacho iwoyo handisati ndauwana. Handisati ndambozvibvunzawo kuti kutora death certificate kunoita mari nekuti mari yacho unenge usina. Saka tikazowana mari totora death certificate zvinenge zvabeta kuti tinoita kugona kuita sei kutorera vana mabirth. Saka ari kuprimary ndiwe gwandanzwa muchiti buda kutorera vamwe vacho vanawira. Havana. Vese torera futi. Vese havana. Asi vakuru ndo vane mabirth certificate. Musikana muhombe nemukomana uyu muhombe uyu ndivo 2 vane mabirth certificate. Vamwe 3 ava havana. Ipapo inyu muri kuramba kunyazondiudza mhinduro yakabva kuvakomana vekusocial welfare kana kuti vekusocial vasikana kuti vakanyatsoti kudii pamakaenda. Ndanzwa muchitotonge makaenda kaviri katatu. Ndakambopafamba. Munoza kana usingaudzwe mashoko ekuti mangwana udzoke unopedzisira waneta woregedza kuenda. Saka ndakangopedzisirawo ndangoti pamwe inini zvangu hazvibatsiriki. Saka sisiwo hapanawo zvavakakwanisa kuita semunhu anga agara ari munomu munzvimbo munomu. Sisi vangu ava Anogona kakuti pazvikorowo zvimwe zviri munomu zviri munharaunda zvegovernment vanogona kukumbirirayo. Takaenda tikanotraya kukumbira pakuwangira. Takawana paina deputy headmaster. Vakaramba zvekurambisisa. Asi nzvimbo dziripo inini ndanga ndisina mari zvekuti dai ndakanga ndine mari vana vaigona kuenda kuchikoro, but ivo vakaramba. Plus pandakatsvaga nzvimbo pacho ndakatsvaga nzvimbo ndisina mari ndichikumbira kuti ndozobhadhara pandinenge ndawana nchibhadhara mbijana vachibva varamba. Saka vana pavakazobva panapa
ndokubva ndashaya kuti ndogara navo kupi. Nekuti kuti tizare pamba pevanhu zvazvizoita zvakanaka. Munozotaurirwa mashoko ekuti pamwe paukama munozopedzisira musisataura mese, nepamusaka pekuti munhu kana akataura mashoko ake unozotora kunge ari wrong but ari right, nekuti nzvimbo yaanenge ari iye paanenge akamirawo panenge pasingaite kuti akutaurire kuti ninga ari kunditi, saka imimi chibvai. Handiti ana nhingi vangu kanoti vakoma vangu vari kutaura zvakati, ana hanzvadzi vangu vari kutaura kuti pamba padai, saka imimi chibvai mainini vanenge vachiremerwa nekutaura mashoko akadaro. Asi munhu iwe unenge uchizviona, saka ukamirira kuti uzoudzwa mashoko iwayo munozotadza kuwirirana paukama. Zvinenge zvichida kuti muchengetedze ukama hwenyu. Takatotiko zvino zvichida mashoko iwayo asvika panguva ino yatiri, imimi way forward yami nayo ndeipi? Inini kana ndikawana kwekuenda, asi kana kumusha togara zvedu kumusha, but kumusha iye zvinezvi kunenge kwakaoma kuti unozotadza kubhadharira vana chikoro nekuti hapana chaunenge uchiita uri kumusha. Hapana chaunenge uchiita. Musha unenge uchida musha kuine mvura, wodiridzawo uchitengesa, unogona kuwana chekurarama nacho. Komadi maenda kuzumba kumusha kawo? Kuzumba kumusha kwakanaka kukuenda, kwakanaka kukuenda, asi vana vangu ava, vana vangu inini mwana wekuzumba ava havasi vana vekuzumba. Saka mukati meupenyu hwevana ivava vanogona futi kuzodzingwa kunzi ibvai hapasi pamusha pababa venyu. Saka pfungwa yangu inenge ichiti dai ndanga ndawana pangu pandinogara ndichichengeta vana vangu, yokuti kana ndikafa inini vana ivava vanosara vachigara ipapo. Vanenge vasina munhu anozouya achiti pamba pahanhingi vangu kana kuti chii. Aiyo, amai vavo vanga vangori mwana wani wangu, inini ndiye wani mwana wangu. Saka vana vake vanozosarawo vari mhuri, ndo vachazokwanisawo kudzingana vega ipapo. Ndikaenda ndikanonda unogara kumusha kwababa vangu, vanongogona kungouya futi vachingosgodzingwa, nekuti baba vangu vanga vaine vana vavo, vana vavo vane vana vavo. Handiti saka vazukuru ivavo vakambotengesa imba vanogona futi kuuya vachivadzinga. Saka kana kuri kuzumba, dai uchiziva kuti upenyu hwangu hunoperera pakati, vana ava vanenge vane makore akati nemakore akati, saka ndogona kuenda kuzumba. Pandinozofa inini vanenge vava vakuru, pamwe ndofuma ndakafa mangwana, ini ndavaka imba kuzumba. Gore rinoyawo namwe ari grade 3 vakunzi bvai vanoendawo. Saka kuzumba, kana ndichienda kuzumba ndichinogara panenge pari pangu ndinoenda, kana pari pamusha pevabereki. Upenyu hwevana unofirigika. Zoti panoitwa mwana panenge paina baba naamai. Zvatakatadzira ana baba naamai ndezvedu tiri vaviri, but kana pane vazukuru ndovimba kuti tinge takufanira kudzoreredzana pfungwa kuti aiwa vazukuru ndevedu tese. Hamuna mbofunga ero kuti rega nditsvage baba vaya. Zvatakatadzirana tomboisa pasaidi, toona kuti havangandipo here pekuti ndigare nevazukuru vedu. Musichati vazukuru vangu, vazukuru vedu. Vazukuru vangu nekuti dai vanga vari vazukuru vedu, dai baba vacho vakauya kuzochema mwana wavo, zvino vakati aiwa itai sezvazvakanga zviri pakutanga, mongoramba muchingoita saizvozvo. Nekuti baba ava vanga vangori baba vekungoti ndibaba vanenge vembwa, havana zvavanobatsira mwana wavo, kana kuziva kuti akareba kana kuti akapfupika kana kuti akaita sei. Munhu wekungoziva kuti, kana kuti wekusatoziva futi, nekuti munhu unoziva kana uine responsibility kuti uyu mwana wangu ndikamupawo kana $5 anogona kutengawo kana matenesi akapfeka. Zvino kana ari mwana wekuti anenge ari mwana wausiri kuchengeta, pamusoro pazvo ozofa ozoti hauna you don't recognize kuti mwana wacho afa.
saka unenge uri mubereki here wekuti uchazobatsira vazukuru iwe watadza kubatsira vana vako. Watadza kubatsira mwana wako unozobatsira muzukuru here, noti chinotanga mwana akapasati paane muzukuru. Unozogona kuchengeta muzukuru mwana wakamutadza, hazviiti. Saka shoko parakasvika kwavari kwamba vati itai zvamunoita, asi mwana ka ndewe kudzinza kwavo. Ndewe kudzinza kwavo, takatomuviga ari wekudzinza kwavo ikoko. Akanovigirwa kupi mwana? Mbudzi. Saka we ukama hwavo hapana wakauya? Hapana akauya. Asi ukama hwenyu mimi nekwamama makaroorwa wangu wakamirawo sei? Handisina kumboroorwa ikoko, handinozombobvira ndakuenda. Zvakafamba sei mama kana muchiti hamuna kubvira maroorwa ikoko, imi makaita mese mwana? Ameno pamwe vakuru ndo vanenge vakakanganisa, nekuti mwana ukakanganisa unodawo vakuru vanokugaidha kuti upenyu hwako huendererwa mberi. Saka kana vakuru vasina kukugaidhawo in the right direction, hapana. Noti iye zvino izvi ndotorealiza kuti vakaita mistake. Kana mwana akanzi anonorambwa ikoko asi muendesi ikoko, unorambwa odzoka. Saka hapana akanditorawo akandiendesa ikoko, vakangogara neni kusvikira mwana akura. Ngatiti maita pamuviri muri kumba kwenyu, ndobva vabereki vangonyararawo nezvazvo? Kusi kunyarara kuti vakanyarara, but vakataura nezvazvo, handiti. Asi hapana akazowanawo simba rekunditoro madzitete kana chii kuti handei, handiti. Chivanhu chedu chekuti unoperekedzwa natete kana naambuya, saka hapana akandiperekedza. Ina handina kuendawo. Asi baba vaitozivawo kuti vakakuitisai pamuviri? Vaizviziva. Saka munozombowana nguva yekutaura nawo ipapo? Hatina kuzowana nguva yekutaura, hapana nguva yekutaura tinoiwana. But zvinenge zvichida vanhu makagarisana kakuti vanhu vakuru varipo, handiti. Munonyatsoziva kuti vanhu vakuru vanofanirwa kunge vari involved, vakasapindirawo. And inini at my age ndandisingakwanise kuti ndizviite ndega, zvaitoda push from vanhu vakuru. Saka kana vanhu vakuru vasina kuita push ungaite sei? Unongotiwo zviri kuda baba kana zviri kuda amai ndo zviri right, nondo zviri kuda vabereki vako. Saka murume wenyu munombobvira magara naye? Tinombogara tese kana one day. Saka ndanzwa muchiti makazonetsana, handichanyazonzwisise manje. Second marriage. Second marriage. Makaita vana here second marriage? Handina, ndingori neiyeyo one year. Handina kuzoita vana. Saka kufirst marriage hama madzitsanangurira kuti aiwa mwana azotisiya, ndopa vakati aiwa itai zvenyu zvatagara chingoita? Ndopa vakangoti itai zvamaita. Mama, ndanzwa muchitaura nyaya yekuti imba yakatengeswa nemwana wehanzvadzi. Zvinobatana papi kuti mwana wehanzvadzi yangu inini ouya kutengesa imba yasekuru vake? Zvinofambisana sei panyaya idzi? Ipapo handizive kuti zvinonyatsobatana sei. Pamwe mistake inenge yakaitwa nevakuru kana kuti vanenge vakatoita vachiziva zvavari kuita. Nekuti pakatengeswa imba tazonzi endai tazomangarirwa kucourt, kucivil court, kuti hatisi kubhadhara imba, tofanira kunge tichibhadhara. Pane ndakaenda unosecha mapepa kukanzuru, takaenda kudeeds office zvikanzi imba haina matitle deeds. Ndobva ndaenda kukanzuru ndobva ndanopuwa mapepa. Saka pane mapepa ndakatora andakazoenda nawo kuna lawyer watakanga tichidhila naye. Paive paine bepa inonzi airship, akanga apuwa airship baba vake, hanzvadzi yedu anonzi Roson, akapuwa bepa akanga apuwa airship. Saka paive paine ndofunga ndo bepa raakashandisa kuti atore bepa iroro otora imba oiisa paestate yababa vake, nekuti baba vake vakafa. Pamwe ndizvo zvakaitika. Handizivewo kuti anogona kutengesa imba here kana kuti mwana wa anogona kutengesa. Ipo paine vamwe vana vanenge vasara munhu uridzi wechinhu original,
handizive kuti kuti zvako zvachose wakugona kuita zvaunoda nezvinhu izvozvo here kana kuti unenge wakatrustwa kunzi uri kuchengeta. Saka pamwe ndiwo mapepa akashandisa iwayo handizivi. Asi mimi kukoti lawyer rakati kudii? Pane vanhu vakasiyana siyana vandaisangana navo maloya ndichibvunza vachingoti hazvigoni kuti atengese imba, hazvigoni kuti atengese imba. Pane mumwe wandakazotaura naye anenge ane kuita kunge umambo kumba kwavo but ndiloya handiti. Saka aiti isusu kumba kwedu kana zvikanzi mukoma wangu agara chigaro cheushe afa, mwana wake haagone kugara chigaro ichocho isu tichiri vapenyu. Vaning'ina kana vekune imwe imba vachiri vapenyu, unotozogara ushe kana madzibaba acho ese apera. Ndo zvaainditsanangurirawo. Saka ina handizive kuti uea uyu unotaura kuti kana ukange wanyorwa unoti zvinhu zvacho zvawanyorerwa izvozvo kana ukange wafa zvakutoenda direct kuvana vako, hazvichadzoka kumhuri iyi. Nekuti iwewe kana wanga wakaroora uine mhuri yako unenge uine zvinhu zvako zvaunge uchivaka nevana vako nemukadzi wako. Izvi zvakashandwa nevabereki izvi hazvifanire here kudzokera kune imwe mhuri iyi? Ndo zvandisingazivewo. Muna dzimwe hanzvadzi? Ndine hanzvadzi 1 nevakoma 3, saka tiri 5 tasara paimba iyoyo. Saka vamwe vese vakanyarara mwana uyo achitengesa imba. Ameno kuti kunyarara here, ndofunga chikuru chacho kuti hatina mari yekuti tiende kuma-lawyers. Ndakamboenda kuma-human rights lawyers vakati nyaya yedu havadhile nenyaya idzodzo dzemba, vanoita nezvepolitics, ndozvavanonyanya kuita nezvazvo. Saka takabva tangonyararawo. Saka pane vamwe vakanga vachimbotibatsira. Saka musi watakanga tichiburitsirwa zvinhu ndakavafonera, vakafonera vanhu vakanga vachiburitsa zvinhu vachibva varegera. Saka kesi yedu isusu yemba iyoyo iri kuHigh Court. Saka nyaya yacho kuti iende mberi hatina mari. Asi mwana uyu mukomana ane mari? Aiwa, haana mari yekutoti ungabva watoti ane mari. Imari yekungoti unogona urarama yaanenge ainayo. Saka toti chii chakashanda kana iye asitorinawo mari aine yekurarama chete asi nyaya yemba haisi kuenda mberi? Chii chiri kuitika panyaya yekesi yenyu? Uyu mukomana uyu tingangoti munhu anoziva zvefraud, ndo zvaanonyanya kuconcentrata nazvo. Nekuti mukomana anoziva zvefraud, ndo basa rake. Saka pamwe akawanawo vamwewo vaanogona kudhila navo kuti zvinyatsobudirira. Nekuti even pamapepa ekukanzuru kwacho panga pakanyorwa munin'ina wedu akashaya zvake nehanzvadzi yedu iyoyo. Zvotaifanira kutotaurawo kane nehanzvadzi yedu uyo asara kuti baba ndiri kuda kutengesa imba nekuti imba iri muzita rababa vangu, handiti. Saka aifanira kutaura navo nekuti varipo pamabeneficiary. Saka iye haana kutaura nemumwe beneficiary. Saka achibva wano hameno kuti simba racho akariwana kupi rekuti atengese. Pamapepa iwayo handizive. Saka mukoma vakangonyararawo nezvazvo basa ravo? Kunyarara unongoti munhu anyarara asi simba chairo simba imari. Ukange uine mari, noti munhu watakanga tichitaura naye lawyer akati aida mari, ari kuda mari, even izvo zvari kuda mari. Akanga ati munopota muchibvisa mari yenyu mbichana kuti tichibatana pambichana iye hapana mari yacho. Saizvo zvimba yakutogara zvavo vamwe vanhu? Iri kugara vamwe vanhu.
tichienda ndanzomutaura nyaya dzekuti mwana aingoita vana aizve zvakazofa zvake ane vana 5. Maimbonzwawo here kana nemakuhwa zvawo kana iye mwana ukuya kwamuri achiti mama mwana wangu wekutanga ndakamuita kana kuti baba vacho vanogara kwakati, pano here nhoroondo yaimbokuudzewo zvichienderana nekuti mwana uyu ndewababa vakati uyu ndakamuita ndiri kwakati, nekuti unonzwa munhu ngoti akaita vana 5. Ipapo manga musinawo ndibvunza kuti ndinyatsotsanangura nhoroondo dzakadaro, nekuti zvinhu zvese unogona kuzvinzwa nemakuhwa. Wekutanga baba vake vakatozouya manje asi ndinovaziva, vakatombogara vese tichigara kunotoni, vakatombogara vese, akasununguka tikagara naye akadzokera, saka vakazongonetsanawo akauya tikagara naye. Wekutanga baba vake vari kuBanket, zvekuti paakaita form 5 achibva azoenda kunoita form 6 ndakazoshaya mari yekuti anyore examination yeform 6 achibva aregera. Saka ndichibva ndazomuti chitanga kakudzokera kuchikoro, zvazvinenge zviri kuda kuita zviri nani, ndo pamakore atakanga tichimbobatsirwa neGoal ichitipa mari, taipiwa $48 pamwedzi. Ndokubva atanga kudzokera kuchikoro, akadzokera 3rd term achinoita form 5, then achibva azodzokera futi gore rinouya racho achiita form 6. Baba vacho paakanga akuita gore iri reform 6 iri ndo pavakazomubatsira, vakamupa examination fee nekumubhadharira school fees gore iroro achibva angopedza. Asi aiwa even pakafa mai vacho vakauya. Then wechi2 uyu pandakaenda kuSouth Africa ndichidzoka akanga ane mwana ndewa 2009, ndakaenda 2008, saka akazvarwa 2009 muna September. Baba vake handivazive, asi zita ravo ndakarinzwa, vanonzi ndevekwaChigwida. Handizive zita ra first name, ameno ndichatozoti ndibvunze kuti vanonzani. Saka ndakapuwa nhamba yemukoma wacho, ndakambotaura naye. Saka vakandinyepera kuti vachauya, havana kuzouya. Pakafa mai vacho tikavafonera, havana kuuya. Saka takabvunza kuti ko baba vacho vari kupi, baba vemwana uyu munin'ina wavo. Vakati tatone makore hatizive kuti ari kupi, ameno kuti ari kupi. Takapedzesera kunzwa achinzi ari kwaChiyadzwa here kana kuti ari kuKadoma here kumamaini. Ndopa vakapedzeserawo vachitoti hatizive kuti ari kupi. Uyu mumwe wechi3 uyu baba vake ndinoziva kuti vanonzi Brian ndichazokudza isenemi yacho kana ndaifunga. Ari kuSouth Africa, ndiye akakonzeresa mwana uyu kuti aende kuSouth Africa 2011, vachitiza vapanana nhumbu dzavo vachibva vaenda, ndokuenda kwaakaita, vachiskonetsana ikoko vachisiyana. Asi ava vamwe vadika 2 ava handizive, asi senemi yavo vanonzi Makoni. Musikana muhombe, musikana wacho mukuru. Pane vanditi musikana nemukomana vana ava vekupedzisira. Musikana ndiye mukuru, mukomana wacho ndiye mudiki. Uyu musikana uyu ane senemi yake yakanzi Makoni pabirth record. Then mukomana uyu haana unyorwa senemi yekuti Makoni, asi mai vakanga vachigara nevana ava vaitaura kuti baba vavo vamwe chete. Saka ndine nhamba dzaatete vacho, hanzvadzi yababa vavo. Handisati ndambotaura navo, asi vakafonerwa kunzi mai vevana venyu vashaya, havana kuuya. South Africa atete vacho handizivi kuti vari kupi. Baba vacho handizivi
kuti vachiri kuSouth Africa here kana kuti vakaenda umba kwavo vakadzokawo kuno kuZimbabwe, nekuti vaimbonzi vakambenge vari kunoko, asi kuti ndizive kuti kupi handizive kuti kupi. Saka ivatete ivavo ndo pamwe vangatogona kutiudza kuti kumusha kwavo ndekupi. Asi takatarisa nhoroondo yese yamatipa mama yekuti vana vamwe tu ndo vana baba vamwe chete, vamwe vana baba vakasiyana. Mwana wenyu imi muchimuziva behavior wise akanga ari munhu akaita sei? Ina handingamutore fanika munhu akanga aine hunhu hwakaipa. Uye hwekuti anopinda achi ndinotomutora semunhu akanga achida zvekuroorwa, but zvaimurambirawo. Asi pfungwa yake chaiyo yaiti pamwe ndikaita nhumbu ndogona kuroorwa. Unoziva pfungwa dzinongofunga kudaro, nokuti ukanga uine munhu wako wauri kuwirirana naye muchifambidzana, unongofunga kuti pamwe patasvika apa anogona kundiroora, wakaita nhumbu obva akusiya. Ndozvandinofunga. Asi zvekuti ndinyatsoti akanga ari munhu wekuti ndewechihure, nokuti handinombomuona achiita vakomana kana 5 kana 6 vanomutsvaga pagedhi nguva imwe chete. Ayo handina. Mukwasha wenyu wandanzwa wamuri kunyatsoziva ane mwana wekutanga mukomanawo, iko zvino ndikunzwa muchiti zvinhu zvakuomerai. Makambotaura naye here mukwasha kuti mukwasha wadii wambotorawo kana mwana mukomanawo? Ipapa mukomano yatone decision yake nekuti ane 22 years. Inini kumutenda kwa baba wako kana kuti ita sei handigoni. Plus vakambotaura kuti tichauya tobva tazodai ndakaona vasina kuzviita. Iye anotaura navo baba vake vachimuudza kuti handina mari, handina mari. Saka ininiwo semunhu waambuya ndinganokumbira mari kumukwasha, vanoti amai vakangwarisa. Kana kuvati torai mwana vakaroora here, kungovapa mwana mahara kuti chitorai mwana wenyu akura kudai so free. Saka Zambia mukudo tishoma. Ndototudawo zveshuwa ndotuda. Vakandipawo tushoma ndoona kuti ndoita sei. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisa nevana vamuri kugara navo tongoti 5 vese, vamwe vacho vasiri kutoenda kuchikoro ende mazera ekuti vamwe vadai vari magrade 4 magrade 3. Rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe nderwema? Rwechikoro chevana nepekugara. Pekugara pari kunetsa, nokuti kana ndikawana imba yekuti ndinoloja, ndisina zvandiri kuita kuloja, ndinoloja zvemwedzi 1 wawawana mari iwoyo, then next month wozoita sei? Hapana zvaunozoita. Saka landlord anenge achida mari, kuchikoro vanenge vachida mari, saka zvinenge zvichinetsa. Saka ndinoda rubatsiro rwekuti ndiwane pekugara nevana ava. Pekugara nevana ava nekuti vana ava vaende kuchikoro. Kunyanya iva vadiki ivava vaende kuchikoro, nekuti zvakaoma kuti iwe unogona kuverenga, unogona kunyora, unogona kutaura chirunguwo nevamwe, woita vana vasingazive. Aiwa, zvakaoma. Toti izvezvi kune maloya ari kuona takatarisa nenhau yemba isiri kunyatsonzwisisika kuti zvakafamba sei panyaya iyoyo. Muri willing here kuzokwira futi nayo nyaya yachona? Ndiri willing kuzokwira nayo, nekuti even munhu akanzi munhu afa, zvongoti atongofa apa, madoctors anotoda kuona kuti munhu uyu afa nei, voita postmortem. Saka tinogona kubvuma kuti imba yakatengeswa yakaenda, asi tikaita postmortem kuona kuti chikonzero nei imba yakagona kuenda, zvinenge zvakanaka. Tobvuma zvedu kuti imba yakaenda, kana ichigona kudzoka yodzoka, kana ichienda yoenda, asi manyatsoziva kuti pakavhiringwa nevakuru ndeapa, nekuti vakazonyoresa uyu, tonyatsonzwisisa. Noti pamwe tinogona kungoti tabvuma imba yakatengeswa zvapera, ipo paine zvimwe zvinhu zvinogona kuitika kuti idzoke, nekuti ndo chinhu chekuti ndo patakazvarirwa, ndo pekuti kana tikada kurangarira vabereki vedu ndipo patinorangarirawo vabereki vedu napo.
hapana chimwe chinhu chinobatika chekuti unorangarirawo mubereki wako. Iyo imba iyoyo ndo yanga ichitotibatanidzawo semhuri, kuti mukomo weuko nemukomo weuko mukasangana ipapo moziva kuti tapa panzvimbo pedu. Saka kana pasisina chinhu chakadaro zviri kutoreva kuti kana neukama unenge waparara, nekuti ukati ndakuenda kwamukoma, mukoma akakudza kuti ndiri kumbonotandara panext door, woita sei? Wodzokera unotobvaka. Asi kana mati ngatisanganei kumba, munonosangana pamba, hapana ari kuzonotandara panext door. Tinotenda mama, tinovimba kuti zvamakumbirawo muri eZimbabwe vanogona kuti sei kukubatsiraiwo nazvo. Ndatenda zvangu. Kana muri yeZimbabwe ichinzwawo kuchema, nekuti zvimwe zvinhu pamwe mumwe munhu unogona kutadza kunyatsotsanangura, asi chaipo chaipo pamwoyo paine zviri kunetsa. Saka mazvipedza here zviri pamwoyo? Hatidi kuti tabva kunouka muzora muchiti ndanga ndine zvimwe zvanga zviri pamwoyo, zvanyatsopera zvese here zvazviri pamwoyo? Zviri pamwoyo zvapera, kuti ndiri kuchemera vana ivava, vana ava, nekuti hazvinakidze kuti ufume kuseni uchiona vamwe vana vachifamba vakapfeka maunifomu vachienda, vako uchiziva kuti vasara pamba. Vanozovei mangwana? Ngavafoire pane zvavanga vachifanira kuita, wambozama. Ukambozama ivo vakazozvitadzira vega zvinenge zvakanaka, pane kuti vazongokura vachiti ambuya vedu vakanga vasingatidi nekuti havanotiendeswa kuchikoro, vakagona kuendesa vakura, asi isusu havanga vasingatidi. Zvaitafanikawo nerusarura rwauri kuita pavana. Chikoro mazvinzwira muri eZimbabwe. Mama vandakagara navo pano vari kuchema kuti aiwa, ndine vazukuru vangu 5 vandakasiyirwa nemwana wangu akatisiya zvake muna Mei. Asi chiri kunyanyondirwadza ndechekuti pavana vese 5 ivava, 2 ndo vakaenda kuchikoro, 3 hapana kuenda kuchikoro kwavakaita. Pavari kugara vari kuti iko zvino pamba pasisi nabamukuru hazvichaita kuti ndirambe ndichigara ipapo. Vamwe vana ndakatozovarumura ndikavaendesawo kunogara neimwe hama, nekuti tanga tawandisa pamba pasisi. Chikumbiro chavo machinzwa, hanzi ndiri kukumbirawo kana kuine maloya ari kunzoko anokwanisa kundifambirawo nyaya yemba yababa vangu yakatengeswa nemwana wehanzvadzi, kuti tinyatsoziva kuti ikodzero yake here kutengesa imba iyi. Ipo painewo vakuru kwaari, vana baba nana mai vari mberi kwake iye kuzosvika pakutengesa imba iyi. Asi vari kunyanya kuti nyaya yekuti vazukuru vangu vazivewo chinonzi chikoro, nekuti havatozive musiwo wechikoro kuti unopindwa sei, nekuda kwekusagara zvakanaka kwatiri kuita nekurarama kwedu pautano chaipo. Rizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tinoti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.